Thank you, citizens, for all the love, recognition, and acknowledgement you show me everywhere I go and interact with you. It is your support and affirmation that keeps me going. Mashoko anotagwa panapa naPromise Mkwananzi anova former spokes Nelson Chamisa sarapinda mashoko ataura kuti subscribe like on the bell icon anyora achiti we are here and we are strong. We do not fear the regime and we will never let you down and abandon your just and legitimate cause. It might seem hard or impossible, but together we will get there. We will never allow Zimbabwe to be turned into dynasty or one-party state, not even over our dead bodies. You can count on us on this. Ndomashoko anotagwa panapa naPromise Mkwananzi anotenda vanhu vachiti aiwa I want to thank you noda kuti munomira nesu wherever we go. Ndinoona kuti Promise Mkwananzi anoposta post tinomuona achinovhizitira Jameson Timber the legislator akaarrestiwa musi wa16 June. Anoposta achiti aiwa akanomuvhizitira akanomuona ari in good spirit akanomuona ari right but with just a bad code. Asi ndo mashoko ari kuuya panapa achiti I want to thank you wherever I go kuti aiwa munomira nesu but pane chinhu one chasimbisa kana kuti chapromisa maCitizens ati we are going to stand on your side. We are not going to disappoint. Ataura mashoko ekuti we don't fear the regime. It seems like it's hard or impossible but we are going to fulfill our wishes or our promises. Tuze mafunguro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko ataurwa naPromise Mkwananzi pine mucomment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.